Nekutenda muna Jesu Kristu uponeswe. Gore negore unogara uchingochema nedambudziko rimwe chete nekuda kwekusatenda. Vamwe vachiyambuka iwo uchingotenderera panzvimbo imwe chete. Aiwa mani, mwana waMwari haadaro. Iva nekutenda uponeswe. Rayira mweya yemadzinza isingade Jesu muupenyu hwako nezita raJesu iparadzwe. Rayira mweya yemadhimoni nokuparadzira pfuma yako nezita raJesu. Rayira mweya yemadzinza isingade kuti uroorwe, isingade kuti uroore, isingade kuti ugare imba. Irayire nezita raJesu kuti ndakawanirwa nyasha naIshe Jesu. Haleluya. Moses akakunda nekutenda Jobo akakunda nekutenda nyangwe na Hana akakunda nekutenda